regai ndiitore mukana uno kumukwazisai muzita raBaba reMwanakomana neremweya mutsvene, amen. Ndinoremekedza nguva ino masuperintendents emaseketsi ose, vafundisi vari mumaseketsi nemaspouses edu. Nditoriwo mukana uno kuremekedza timu yeevangelism vakaronga program ino dubbed Harare East for Jesus. Harare East for Jesus revivals. You are going to meet online this week, tichingotenda nokuda kwenyasha dzaMwari. Zviri kuita kuti tisangane muonline inhau yechirwere chiriko ichi, asi ndinovimba kuna Mwari mukuru pamusoro pechirwere. It is my fervent prayer that this year we are going to have our Easter tichirumbidza nokunamata Mwari, tichisangana setsika yedu. Asi mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, ndiri kuda kuti tiverenge shoko raMwari kubva kuna Genesis chapter 21 kubva pavhesi ya11. Genesis chapter 21 kubva pavhesi ya11. Genesis chapter 21 kubva pavhesi ya11. Shoko iro rakanga rakaipa kwazvo kuna Abrahamu nokuda kwomwanakomana wake. Ipapo Mwari akati kuna Abrahamu, ngazvirege hazvo kuva zvakaipa kwauri nokuda kwomwanakomana nokwomubatiri wako. Uteerere Sara pazvinhu zvose zvaanotaura kwauri, nokuti rudzi rwako ruchatumidzwa nezita raIsaka. Naiye mwanakomana womubatiri ndichamuita rudzi rukuruwozve, nokuti mwanakomana wako. Abrahamu akamuka mangwanani, akatora chingwa neguchu remvura, akapa Haga, akazviisa pamapfudzi ake nomwanawo, akamuendesa. Iye akaenda akandodzungaira ari murenje reBheerishebha. Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyasi merimwe gwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye nhambwe inenge ingasvika museve kana wapotserwa, nokuti akati nechemwoyo make, ndirega hangu kuona mwana wangu achifa. Akagara pakatarisana naye akachema kwazvo. Mwari akanzwa inzwi romwana. Mwari akanzwa inzwi romukomana. Mutuma waMwari akadaidzira kuna Haga akati kwaari ari kudenga, zvaita seiko Haga? Usatya, nokuti Mwari wanzwa inzwi romwanakomana apo paari. Simuka usimudze mukomana, umubate ruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake akaona tsime remvura. Akaenda akazadza guchu nemvura akanwisawo mwana. Mwari akava nomwanakomana, akakura akagara murenje, akava munhu anopfura nouta. Akagara murenje reParani. Mai vake vakamutorera mukadzi munyika yeIjipita. Inzwi raMwari tirigamuchire nokutenda, amen. Vana vaMwari, nhasi musi wa7 March ndoda kusimudza dingindira randichafamba naro pakushumirwa kweshoko rino. Dingindira rinoti the God of Ishmael. The God of Ishmael, Mwari waIshmaeri, Mwari waIshmaeri. Pandaverenga nyaya iyi ndada kuedza kunzwisisa kwazvo yatingati theology of Ishmael and the mind of God towards Ishmael. Nokuti isu savanhu takajaira the God of Abraham, Mwari waAbraham, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. But nhasi tombotaurawo pamusoro paMwari waIshmael. Though ari kubva pamba paAbraham, asi Mwari had something in store for Ishmael. Pane dzimwe nguva mukati meupenyu yawakabviswa mumasystems avanhu, pazvinhu zvavanhu, mwana waMwari. But rangarira kuti paunobviswa mumasystems avanhu, God has a purpose for you.
and for your life. Like God had a purpose for Ishmael neupenyu hwake. Ishmael akatova a reject paakabviswa pamba paAbraham. Wakadzingwa pamba, asi Mwari vaine purpose naye. Ishmael pamba akabiswa, but purpose yaMwari haina kubviswa pana Ishmael. Pane dzimwe nguva mwana waMwari dzekuti pauri kubiswa, pane pauri kubiswa, not because Mwari havakudi, but because Mwari vari kuda kuita chimwe chinhu newe. Uri outside such an environment. Pana Genesis chapter 12 tinoona Abrahamu achitaura naMwari anonzi ibva muhama dzako uende kune nzvimbo yandichakutaurira. I know ndiMwari who is so powerful and he can bless Abraham ari kwaari ikoko. But on this note pana Genesis chapter 12 ari kumuda kumuropafadza Abrahamu ari kune imwe nzvimbo. God is omnipresent, but ari kuda kuoperata newe uri somewhere. Ishmael usachema hako pauri kudzingwa pamba paAbraham, nokuti God has a special purpose and a special mission for you. So Ishmael akadzingwa pamwe chete namai vake, vakaenda mugwenga oro mudesert rinonzi Beersheba. Vari imomo mai vake vakati handigone kuona mwana wangu achifa, vakamuviga pane rimwe gwenzi. Mwana akatanga kuchema, mai vakatanga kuchema nokuti nyota yakanga yavabata. Bhotoro remvura nechingwa chavakanga vapiwa naAbraham chakanga chapera. But at that particular moment an angel appeared on them and said, Haga chirega kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Haga chirega kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Rega ndimboparidza ipapa chete panguva pfupi iri kuteera. Mwari vanzwa kuchema kwemwana ndokuburuka as an angel vakataura naHaga. Haga naIshmael vari kuchema, asi Mwari vataura nemunhu ari kuchema, asi yet vasina kumunzwa kuchema kwake. Yes, vana vese Haga naIshmael vari kuchema, but denga rati tanzwa kuchema kwaIshmael. Yes, Haga naIshmael muri kuchema, but denga riri kuti ndanzwa kuchema kwaIshmael. Vari kuchema vari two, but Mwari vanzwa kuchema kwaIshmael. Ibva waziva mwana waMwari kuti kuchema, but hakumeke a voice rinonzwika in the ears of the Lord. Hakumeke a voice rinonzwika kudenga. Vese vaichema, but denga ranzwa kuchema kwaIshmael. Nyaya haisi mukuchema, asi itype yechiri kuchema. Nyaya haisi mukuchema, but itype yechiri kuchema. Ndakutochallenge hamwe mwana waMwari kuti ivawo type yekuti ukachema unonzwika pamberi paMwari. Haleluya. Iva type yekuti ukachema unonzwika pamberi paMwari, nokuti nyaya haisi mukuchema, but type yechachema chacho. Sei denga rakanzwa kuchema kwaIshmael. Ndangofunga kuti denga rakanzwa kuchema kwaIshmael nokuda kwezvinhu zviviri. Chokutanga nokuti Mwari vane purpose naIshmael, saka vari kunzwa kuchema kwake. Chechipiri, Ishmael is a blood of Abraham, saka Mwari nokuda kwaAbhrahamu vanonzwa kuchema kwevana vaAbhrahamu, vana vaMwari. Ishmael is not an Ishmaelite, but Ishmael mwana waAbhrahamu. Ishmael, he is not an Ishmaelite, but ndiye akabereka rudzi runonzi maIshmaelites. Saka Ishmael haasi muIshmaelite, but mwana waAbhrahamu. He is part and parcel of Abraham's bloodline. Mwana waAbhrahamu haasi werudzi rwaIshmael, but anobereka rudzi rwaIshmael. Ishmael was just a mere name, but zvaanobereka ndizvo zvinozonzi maIshmael. To Ishmael it was just a name, but iye ndobva azobereka rudzi runonzi maIshmaelites. When God is dealing with Ishmael, he is not dealing with the Ishmaelites, but God is dealing with the son of Abraham. Saka ndiringodawo mwana waMwari wekuti kana waakuchema imbozvibvunza kuti uri type ipi iri kuchema. Hausi Haga here asinganzwiki naMwari. Ini ndoda kuchema kamuchemero kaIshmaeli, ndiine ropa rinoenda richitevera zvaAbhrahamu parutendo. Mwari vati mushoko, because of Ishmael your son, I will make him into a nation. Yet this boy was sent away namai vake into the desert of Beersheba. Asi Mwari vari kuti ndine plan newe. I don't know kwawaka rejectwa mwana waMwari ukaenda, but one thing I know for sure,
is that God has a purpose even in that desert of Beersheba. Mwari vane chekuita. He wants to make you a nation. So vaviri ava vaichema, but God says ndanzwa kuchema kwa Ishmael mwana. But angel yakaenda ikandoadresa mudzimai anonzi Haga, mai vaIshmael. Anzwika kuchema kwake ndiIshmael. But angel yakuburuka haisi kuenda kunotaura naIshmael, yakunotaura naHaga. Chaita kuti denga ritaure naye inyaya yaIshmael asiri kutaurwa naye. Kune vanhu vari palevel yokuchema, but vasati vapa level yekushandika navo uye yekutaurika navo naMwari. Saka tinoenda kuna Haga, tonotaura naHaga kuti minamato nokuchema kwako kwanzwika. Tine zvatinochemera kuna Mwari. Kuchema ndiwo akachema, chokwadi, asi Mwari vave kutaura neasina kunzwika, chero aichema hake nedenga. Hallelujah. God is now speaking and using Haga. That is why uchiona kuti panoita kabhitanesi makereke, mune vanhu vakachema vakati Mwari tokupiro revival, Mwari tokupiro vatungamiriri. Mwari vakanzwa kuchema kwavo ndobva vaadresa nyaya dzako through Haga, but iwe hauzvitambire. Revival iriko izvozvi yatiri kutoita muHarare East District. Ishmael wakachema, asi Mwari vakuadresa Haga. Mwari ndobva vavhura meso aHaga. Haga akaona tsime. Amen, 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 amen. Akaona tsime haasiri yaakachema, but Mwari vakavhura meso aHaga. Mwari havana kuchera tsime, but Mwari akavhura meso aHaga. That is the prophetic eyes of Haga were opened. Meso echiprofita akavhurwa, meso omweya akapiwa kuna Haga. Haga akaona tsime, yet ari kuchema ndiIshmael. This means, that it means, Ishmael kana wachema, imbomirira kuti Mwari vachaita sei naHaga. Haga yonzwawo kuti kana Mwari vachiita adresi iwewe, havana kunge vanzwa iwewe, asi Mwari vanzwa Ishmael. Saka mukati memakereke tina naIshmael vari kuchema vonzwikwa, but tina naHaga vanonzwikwa naMwari vachiuya vachiadreswa naMwari. Saka pari kuda kukomplimenta ipapo kuti Haga kana wanzwikwa zvireve kuti minamato nokuchema kwako kwanzwikwa, ndiIshmael anzwika. Inzwa mwana waMwari. Pane nguva yekuti Mwari vakataura neni. Pane nguva ino yekuti Mwari vataura neni. Not because pane chimwe chinhu chandaita, but it is because of you. You have been praying to God. Kuti ndiri mugwenga rinonzi Beersheba. You have been praying and God has opened this platform through this revival. Nokuda kwekunamata nokuchema kwako. Kuparidzwa kuchaitwa shoko pano. The gift of revelation, kuti ndigone kutaura mulife mako, kureva kuti haisi nyaya yekuti I have been so prayerful to address you mukati memadeuka zuva ano, asi kuti denga ranzwa iwewe, harina kunzwa inini. Nhasi kuti ndiparidze nyaya iyoyi yandiri kuparidza yokuti denga ratonzwa iwewe uchidzungaira uri murenje reBeersheba. Mwari vanzwa the rejected Ishmael. God of Ishmael has heard the prayers of the rejected. I will also make you a nation even though you are rejected. Handizivi hama yangu, you are a rejected someone. You are in Beersheba. Mwari vanzwa munamato wako. Mwari vanzwa kuchema kwako. Mwari vane chinangwa newe. He wants to make you a nation. Wachema wanzwikwa, yes Mwari. Vanditumawo kuti ndiadrese zvinhu mulife yako. Kuti chokwadi, I will make you a nation. Amen, amen. We have a challenge nowadays that when you are outside the house of Abraham, unofunga kuti haunzwike and you are out of the mind of God. But God can still work with Ishmael. And God can still work with Ishmael. And God's work will fulfill the promises that God had made to Ishmael. I will still make you into a nation. Hallelujah. So in Beersheba, Hagar and Ishmael vakanga vapiwa bhotoro naAbhurahamu nechingwa. Zvese pazvakapera, Mwari ndokuvhura meso aHaga. Haga ndokuona tsime. Notice here one thing. Mwana waMwari, Abrahamu unopa munhu bottle of water, but Mwari unopa munhu tsime muBeersheba. Zvareva kuti pane
panoperera zvawakapiwa navanhu, zvaunoita trust, Mwari ndipo pavanotamingira nezvinhu zvikuru zvausingagone kupedza. Munhu anopa bhotoro asi Mwari vanopa tsime, nekuti yemubhotoro unopedza but yemutsime haupedzi. Hameno hama yangu, pane zvawakapiwa navanhu zvaakupera and you are troubled, uchiti dai Mwari vamutsa vamwe vanhu vagokubatsira. But ndauya nenyaya iyi, mwana waMwari, kuti may God become a helper, kuti vanhu vanokupa mabhotoro emvura, kana Mwari, kana mabhotoro emvura apera, Mwari vanokupa tsime, vagokupa tsime remvura. Mubhiyeshebha mauri, Mwari dai vakupawo a bottle, dai vakupawo tsime, not a bottle, nokuti munhu anopa bhotoro. Abrahamu akapa Haga naSara bhotoro remvura. Chakapera imvura, kwete bhotoro. Chakapera imvura, kwete bhotoro. Mwari vakaita open tsime, havana kupa Haga bhotoro, which means you can still use the same bottle rakapera rawakapiwa naAbraham. Vafundisi vedu vari mukati memaseketi, they have a covering. Vazhinji vanofunga kuti we can just do it alone naMwari wedu, and no man of God or woman of God is needed in between us. But inzwaka, Mwari vanogona kuzurura tsime, asi unodawo bhotoro rekucheresa mvura mutsime rawazururirwa naMwari. Inzwa, Abrahamu unopa bhotoro remvura, but Mwari vanopa tsime kuti uchere mvura mutsime, unoshandisa bhotoro raAbrahamu. The grace upon vazodziwa vari mumaseketsi medu rinoita kuti riite unlock a certain dimension, unlock a certain level. You are gifted, yes mwana waMwari. You can preach, yes mwana waMwari. You can pray, yes mwana waMwari. But you need a bottle of Abraham so that unogona kuchera mvura mutsime rawazururirwa meso kuti uone naMwari. Vafundisi vedu are the Abrahams in our lives, maseketsi medu. There is a level in Abraham, vafundisi vedu, covering our lives. They can offer a bottle, nekuti Mwari vakavhura tsime, havana kupa Haga botoro. Mwari vakavhura tsime, havana kupa Haga botoro. Pane knowledge, anointing that you can tap from vafundisi vauinavo, vaugere navo, and use that as a bottle kuchera mvura mutsime rawazururirwa naMwari. Nhasi taita malone ranger, people who believe God will open wells, but the same God who open wells want you to use the bottle of Abraham to fetch the water from the well. Tsime harisi raHaga chete, but both Haga naIshmael. And Ishmael mwana mudiki zvekuti Haga unofanira kupota uchichera mvura mutsime uchipa Ishmael. And iwe Ishmael haufaniri kuboosta kuti tsime iri rakavhurwa nekuti Mwari vakanzwa inini. Yes, Mwari vakanzwa iwewe, but Mwari vakazovhura meso aHaga wavasiri kunzwa. Muna 1 Samuel chapter number 3 tinosangana nemwe nyaya inokuda kufanana nenyaya ishi. Unoona kuti Samuel paari kudanwa naMwari pana 1 Samuel chapter 3 anonzwa inzwi richimudana. Anoenda kuna Bishop Eli, bishop vepachechi yepaShilo, achiti ndimi here muri kundidana, ndimi here muri kundidana, kureva kuti Eli ndiye akazoudza Samuel kuti ndiMwari ari kukudana. Asiri kudanwa ndiye akaudza and akaziva because of experience kuti mukomana anonzi Samuel ari kudanwa naMwari. Eli by experience, as a father, as a priest, semufundisi ari kukavha pachechi yepaShilo, anoziva kuti mufana uyu ari kudanwa naMwari, but iye haazivi Mwari. Zvareva kuti kune vanhu vari kudanwa naMwari mukati mekereke yekwedu, vasiri kuzivana naMwari. Panoda munhu waMwari ari museketi yekwako, he can tell you kuti uri kudanwa naMwari. Izvi zvazvaMwari, apa uri kudanwa naMwari. You need a bottle in your life. Even Mwari, pana 1 Samuel chapter number 17 wakapa David kukunda Goliath. Rekeni nesling hazvina kubva kudenga, zvakabva kuna vanhu. Haleluya, zvakabva pasi, zvakagadzirwa nemunhu. Even Mwari vakaita kuti Moses ave mutungamiriri the leader of Exodus. Moses akaberekwa, chakamupa survival igrace yamai vake yekuruka tswanda, vomuisa mutswanda mubhasketi, oiswa mumvura. Tswanda yaMoses, the sling of David, and botoro yaAbraham
zvevanhu zvinodiwa newe kuti nyasha dzaMwari dzigozururwa kwauri. There are times yatinoti kunamata it's your connection with God, this and that, hapana chakaipa ipapo, asi wobva watoti handina basa navanhu. No matter kuti Mwari vavhura tsime, you still need the bottle of Abraham. No matter kuti wavhurirwa tsime, you still need the bottle of Abraham. As we are dubbing this revival Harare East for Jesus, we need to understand and appreciate that we do have vana Abraham vari mukati meupenyu hwedu, mamento ari mukati meupenyu hwedu. Do not despise the men and women of God in your area. 1 Samuel chapter number 17. David ave kunoro anosangana naSauro. Sauro anomubvunza kuti nhai uri mwana wani? David anoti ndiri mwana waJese. Ndobva David aenda paanouraya Sauro Goliath, anodzoka akabata musoro waGoliath. Sauro anomubvunzazve kuti nhaiwe uri mwana wani? Patika wambomubvunza achaenda, paakudzoka waakumubvunza. Izvo Sauro ane revelation yekuziva kuti maitiro evana vaJese ndinovaziva. Ndagara nawo for 39 days havaiti kamuitiro aka. Kana uyu akuitira kamuitiro aka, yes, baba vake vanogona kuita Jese, but there is a prophetic father. Kune mumwe ari kuseri uku anonzi Samuel aita zvinoshamisa kuti uyu munhu azokunda. Kamuitiro kaDavid hakasisiriko kaJese. Saka itiri kungoti mwana waMwari, you need a prophetic father in your life. Ende variko vafundisi mukati mumaseketi edu, tinzwe shoko ravanotaura. Nhamo yataita ndeyevanhu vakarasa bhotoro raAbhurahama. Chero meso akavhurwa kuti uone tsime, haugonewo kumwa mvura nekuti panoda bhotoro raAbhurahama. Ishmael is a reject. Sara ndiye akatendera kuti Abrahamu atore Haga. Sarah was promised Isaac, but muna Abraham na Ishmael. So pane zvinofanira kuti zvibude, hence Sarah anopiwa revelation kuti chipa Haga kuna Abraham, kuti zvisina basa zvibude mukati medumbu raAbhuraham. Hallelujah. Zvisina basa zvibude mukati medumbu raAbhuraham. So mukati meupenyu ndinorangarira pana 1 Samuel chapter number 1 Samuel chapter number 2. Hana akaitirwa favor naMwari, ndiye akabereka Samuel the prophet. Hana aiva pabarika ende aidiwa naMwari. Sei Mwari vakarega Penina achibereka Hana asingabereke? Nokuti Mwari kana vaine purpose nemunhu havamutendere kutaura nhumbu dzisina basa uye dzisina mazita. Ndiri kutoprofita mukati memauro ano kuti usatendere kutakura nhumbu dzisina basa. Takura zvine musoro, takura zvine musoro. Ukatarisa vana vaPenina handina kana zita kana 1 randoziva, nokuti havasi paplani yaMwari, purpose yaMwari. Saka havasi paplan and purpose yaMwari. Saka eukana mari mune zvimwe zvinhu zvakawanda zvisina basa, zvisina mazita. Kana warangarirwa naMwari, panouyiswa type inenge Penina mukati meupenyu hwako, inotora zvinhu zvinoita kunge zvako, iyo ichitora junk. Kana yave kunguva yokubereka Samuel, your chance will come. Usabereke, usatakure mimba dzisina mazita, usatakure junk mwana waMwari. When Samuel is about to be born, your chance will come. You are like an Ishmael in Beersheba. God has promised to make you a nation. No matter the Beersheba experience, God will open a well in that wilderness. Mwari vachazurura tsime mugwenga rauri. Haga achichema in the wilderness. Bhaibheri rati Mwari vakavhura meso ake akaona tsime, meaning kuti pese patinochema pane tsime riripo. Pese patinochema pane tsime riripo. Haana kuchema, Mwari vakamunzwa vakati imbofamba uende zvenhambo zvakati unoona tsime. Zvanzi paaichema Mwari vakavhura meso ake, meaning unogona kuchema pazviri, unochema uri pazviri, because you lack the right revelation, the spiritual eyes to see what is around you. In the Bible, tina Simon the leper. Jesu akapinda mupama Simon the leper, and he remained Simon the leper. Why? Because Simon the leper, you are in the right environment, but hauna the right connection. Kuna zvizhinji zvaitwa naJesu, like paBethsaida, pakaponeswa 1 murume chete watinonzwa kuna Johani, but paine vanhu vakanga vakawanda vakasara nekuti havana kuita respond when Jesus came. Spiritual eyes of these people were closed.
Hama yangu, kana meso emweya avhurika, munhu anogona akavharika, munhu anogona kuchemera zvinhu zviripo. Ndokunamata kuti meso ako avhurwe, nokuti tikaenda kuna 2 Kings chapter number 6 pavhesi ya15 zvichienda mberi, Elisha nemuranda wake. Muranda anoti kuna Elisha, munhu waMwari taparara, hondo iri kuuya, takomberedzwa kuti taparara. Inzwa munamato waElisha pavhesi ya17. Anonamata kuna Mwari achiti, Mwari svinudzai jaya rione. But jaya ratomboti, ndaona hondo ndiro riri kunamatirwa kuti rione. Meaning kuti when you are not alert spiritually, unoona zvinhu zvinonetsa pane kuona zvinhu zvinokubatsira. Hauone mamwe maproblems because wakavhurwa meso omweya. Kana wavhurwa meso emweya, hauone mamwe maproblems. Stay in the word, right environment. Inini mwana waMwari ndakafoira pachikoro chakapaswa navanhu vazhinji, zvichireva kuti manotsi ataipiwa akanga ari correct, but aisvikira paposition isiriyo inini, ende ndikatofoira. Mwari havana kuchera tsime riripo. May God open your eyes so that you see the world around you in that Beersheba. Mwari, vhurai meso evana venyu vagaonawo. Vhurai meso evana venyu vaone matsime ari pavari. Pavari pane matsime, Mwari ngaavhurwe nezita raJesu. Mwari vati, I will make him in a nation. Mwari vane purpose naIshmael. Abrahamu anobereka Isaac obereka Jacob obereka Joseph. Then Joseph paanotengeswa nemadzikoma ake anokandwa mutsime. Zvireva kuti nyaya yetsime iri kundo kukonectwa, kuti Ishmael uri kuiswa mutsime kuti utange kutokonectwa, kuti uchazobatsira urumwe rudzi, uchabatsira imwe generation paichapinda munzara. Vanhu vanomuona ende vanomutenga Joseph are the Ishmaelites who sent him to Egypt. Genesis chapter 37 verse 28. Meaning the Ishmaelites were connected to the destiny ya Joseph through Ishmael. Kuimprove hakusi kupanduka. Pane zvinhu zvinoda kuitwa, but zvinoitwa chete kana wave mugwenga, kwete uri pamba paAbhurahamu. Ndirongonamata kuti pane mumwe munhu azorora ari pamba paAbhurahamu. Dai wabudawo pamba paAbhurahamu, imbobiswa pamba paAbhurahamu. God is so faithful. There is favor locating you in Beersheba, in that desert. I speak grace. There is God in heaven who can open a well for you. Tsime rako unotoriwana chete kana wabva pamba paAbhurahamu. Abhurahamu akakupa bhotoro, buda pamba paAbhurahamu kuti upinde nokufamba mudestiny yako. Pazvinooma, hama yangu, you are closer to the best. The best zvakavigwa in the west. Kumba kunoitwa zvishoma, but mudesert munoitwa zvizhinji. Kumba ndekwe mabhotoro, but mudesert ndekwe matsime. If you are in the west, prepare for the best. God is about to open a well for you in Beersheba. Haga aivepo pane tsime, but asingarione. But when she obeyed the word, she saw the well. Abraham, muna Genesis chapter 22, anoti ateerera shoko raMwari, anopfuura ari pagomo reMoria, anopfuura nepagwana asingarione. But after obedience, mutumwa waMwari anoti, Abraham cheuka uone gwayana. Ndipo paakaona gwayana. Kucheuka ndipo zvinongoreva kuti uri kucheuka wambopfuura napo, ende paakacheuka ndipo paakaona gwayana. Ero Hagawo paanocheuka mushure mekunge meso ake avhurwa, ndo paanoona tsime. I pray kuti mwana waMwari imbopinda muobedience yeshoko raMwari. Whenever you are in obedience, you will see what Christ has in store for you, and you will see things prophetically. Sometimes you are crying in the right environment, but we lack spiritual eyes. Kuchechi kwauri ikoko is the right place, but kungoti wakarasa bhotoro rako. Tsvaga bhotoro rako, mwana waMwari. Ukachinja machechi usina mari haudhakwi. Nokuti kudhakwa haudhakwi nokuona, unodhakwa nokumwa. Ini ndiri kuti imwa shoko raMwari. Ungachinje machechi ugoenda uku, but you are in the right environment. Pachitungwiza pauri ya in the right environment. Pamurewa pauri ya in the right environment. Pamumuru pauri ya in the right environment. Paborodeo pauri ya in the right environment. Pamba paAbhurahamu naHaga. Haga aitoda kugara ipapo. Zvokuti dai akapiwa opportunity, aitogona kuita prayer
achitoti Mwari chinjai mwoyo waAbhurahama so that I may stay. But imbobva pamba paAbhurahama kune vanhu vanonzwa Mwari vanotokudzinga in that environment. Ukateerera murume anonzi Moses munoenda nepaRed Sea. But vana Joseph, vana Jacob pavanoenda kuKenani, pavanobva kuKenani vachienda kuIjipita, hatina kumbonzwa kuti vakapfuura nepaRed Sea. Asi kana maakudzokera munopfuura nepaRed Sea zvichireva kuti kune dzimwe nzira. You need to have mweya waMwari most of the times. Vanhu vanonzwa mweya waMwari, vanonzwa Mwari, vanotaura zviri opposite. Even Abraham paanonzwa message kubva kuna Sara mukadzi wake, Abraham anotoramba kusvika Mwari vati zvataura mukadzi wako ndizvo, muno ndaende. Saka ndingotiwo pane mumwe munhu anofanira kuenda mukati meupenyu hwako. Pamwe ndiwe unofanira kutombobva pana Abraham. Mwari was in it. Kudzingwa kwaAbraham, kwaHaga hakusi kuvengwa, but God had a plan. Ndichipedza vana vaMwari, mukupedza nokupeta, in this crisis vanhu ngavapiwe uye vapupure kunaka kwaMwari. In these difficult moments, in these difficult economic times, vanhu ngavapupure kunaka kwaMwari. I declare and I decree for spiritual eyes to be opened in that Beersheba experience, kuti uone tsime rako. Mwari ngavakutarise neziso romweya. You are a slave girl. Yes, uri Haga, but a slave girl is going to produce a nation. May God increase and favor. May favor be upon you. May God's increase be upon you. And may his favor be upon you in that wilderness of Beersheba. Mu wilderness ye Beersheba. Musatendere vana venyu kufira murenje. Mwari ngavasvinudze meso enyu nezita raJesu. Wakadzingwa, yes, masystems evanhu, but God has a plan for you. Wakadzingwa masystems evanhu ibva pamba paAbrahama kuti ufambe mudestiny yako Ishmael. The God of Abraham is the God of the rejected. Variko vakarejectwa, but Mwari vanovada. Dai Mwari vakatiitira nyasha. The God of Ishmael, the God of Ishmael is the God of the rejected. May God bless us. Mwari ngavatitungamirire. The God of Ishmael, vekuti chero tichifamba mugwenga reBheersheba, Mwari vanotinzwa. Dai Mwari vakatitungamirira, vakatikomborera, vakatirwira, vakamira nesu, inzwi ravo risvike kunesu zvine simba. Tirimo muwilderness yeBheersheba, asi Mwari vagotinzwa. When we are rejected, Mwari vatinzwe, vavhure meso edu tione matsime ari patiri. Mwari ngavatiropafadze, varopafadze revival ino, kuti matsime edu aonekwe. The God of Ishmael, the God of the rejected, vanonzwa kuchema kwaIshmael. Muzita raBaba, reMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen. Amen.